Hapana apa. Iwe kuku. Kuku. Handisi kuda skinjini rangu reblue. Hanzvadzi yako yakaba skinjini rangu. Watichiko my love. Hanzvadzi yako yakasara achiba skinjini rangu. Skinjini rei raikumbirwa nditete senzeni pai ndakavaudza kuti ndichazokutengerai renyu. Vakatora skinjini roro. Ndabvira kare ndichiritsvaga ndasvika pano ndarongedza. Ndakasiirayo chiba saka uda ndiite sei? Saka uda ndiite sei? Hausiri wakati ndisiye bhegi mumba ateere naro panze. Hausiri wero wemhanya mhanya ukandisiya. Wamuona, wamuona achitora here? Ndozvandiri Saka raenda kupiko? Takangobva wani kumba kwake tikasvika panapa rakazodii? Hama dzako iwewe dzinotobasa kuti okay saka rakamira makumbo here trouser rangu? Rakamira iwe usada kundijaira wanzwa. Manje uri kuenda kuZimbabwe koko unotora skinny rangu ndiri kurida pano wanzwa. Pano ndo pandiri kurida skinny ro. Handisi kuda kana kutengerwa rimwe kana ndase ndiri kuda iroro wanzwa ndinoda kuda pano. Hausiri wakanizoti ye tiri kumhanya mhanya baby mhanya mhanya chi akasara nemonaki akapedza nguva arimo aitei ndakazvisuspecta ini ndakazvisuspecta but wengoti baby hande baby hande ibuda wena unotora skinny rangu andisombokusekera buda shamwari buda uri kufanira kudzoka pano neskinny rangu buda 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 ndiri kurida pano hama dzako dzondijairira stereki uchingotora zvinhu zvangu tembo ndakanyarara manje unodzifira mhosva idzodzo next time uchavaudza.